Panapa ndo bloko iri rakakavakirwa neUNHCR. Bloko iro riri kushandiswa grades 1 chete grades 1-5 panapa. Saka our minister is now around. Ndofunga kuti nhasi kana kuri kupfuriridza tichapfuriridza. Tichaona zvakanyorwa ipapa kana vazovhura. Hatisi kutombovazivawo kuti ndiani, asi vakavhura apa. Ndofunga tese tichaziva kuti ndiani achavhura ipapa. Over to you, man. Oh, please come. This is I'm sure you heard what she said. Yeah, we want to officially open. And the minister, you didn't say this. I'm going to see so Mupfumira. I want that to remember to kudzidza vanhu zvisati zvavhurwa. Beautiful. Let's get together. Okay, this classroom block was officially opened by the Minister of Public Service, Labour and Social Welfare and Social Services, Honorable Priska Mupfumira. On 29, that was when we put that stone there. Okay. Excellent.